Vanzi makasimba here vazukuru? Vanzi nasekuru ndinofara. Vanzi kanyani kumba kuri sei? Vanzi vadika ri kufara zvakanaka here kumba uku? Vari nani zvavo. Zvakanaka vazukuru. Kana mabwerera zukuru. Vanzi nhau yamafambira vazukuru. Kupedza nkhani yakubedwa. Vanzi nhau yamafambira inhau yekubirwa kaima vazukuru. Nkhani yakubedwa kuviri. Hanzi nhau yekubirwa mari. Pano palibe zvizinji zvendingakhale ndikuleva mafara ndingakhale ndikuleva ndingaleve pakumalizira. Zvanzi ini handina mashoko ekutaura yakawanda, mashoko akawanda anotaura pakupedzisira mashoko yawo sekuru. Simwepo munozvipedzera mweka pasi pedyo. Nokuti imimi makazoonera mega pagirazi saka sekuru haana mashoko yakawanda yanotaura, vanozotaura pakupedzisira. Tenda sekuru. Pedzisai mani. Hanzi pedzisai ndiani? Ndini. Ndipo pedzisai. Ndipo pedzisai. Chakuna nzukuru unapedza chani basa iyi. Vanhu vakanaka pedzisai ukaona chii pagirazi? Ndakaona soko ava nemushandi wavo. Vachiita chani? Vanhu vaita sei? Vachiverenga mari yangu yakatanga kubuda iri pamberi pavo bva vazotora mari yangu vakutondinyepudza kudai. Pankhana ndikureva ndikuyang'ana pamwepa yakunembedwa kuti 300 300 chani. Vanhu pane nhau yari kuona sekuru yakanyorwa kuti 300 300 chii? Mari yangu. Kubira yadobedwa. Mari yakabirwa? Ndichokwadi. Tinkhala tikupezeka mukukhala zvimwe izvi. Zvanzi aiwa zvinowanika mukugara muzukuru. Paunopinda pasi pejewepo pana zvinango zvatapeza palibe. Zvanzi paukapinda pagirasi pane zvawakaona here kana kuti hauna? Aiwa handina zvimwe zvandakaona kunze kwemari yangu nevakatora mari yangu. Pana mafala manangu yakureva kuti nokutula manangu yakureva kuti keira nokutula na keira mbani. Vanhu pane vamwe mashoko onzi eno ndinokutula na keira ndiani? Vana vangu. Vana vako ivo. Vana vako iwe? Eh. Chabwino mzukuru. Zvakanaka mzukuru. Nkhani mwene ndakhala ndikuleva patsogolo chakuyamba ndikhale ndikuleva nkhani yakubwerera iwepo. Zvanzi nayo njazotaura pamberi apo chekutanga chatanga ndagadzisa nyaya wafambira iwewe. Wazvinzwa zvakanaka? Ichokwadi. Chakuyamba mzukuru. Chekutanga mzukuru. Pana mankhwala ndofuna kukupasira iwepo. Zvanzi chekutanga pane mushonga waari kuda kukupa sekuru matare mavo muno. Uike makutu mwako imwepo ukakamva mukubula chinthu kuleva kuti kalipo kalipo pakakhala pakumveka lini chinthu kuleva kuti palibe chinthu. Zvanzi pane mushonga wakuda kupa sekuse munzeve mako wakanza uchifanza mushonga iwowo unza ti zviripo zviripo kana usinganze kufanza hapana hapana. Mupasire aike makutu namboto kuvhala mbaike pang'ono basi. Zvanzi usavhare nzeve nomushonga uyu ingoisa bhijani chete wonzwa. Kana pane zvinenge zviripo zviripo unozvinzwa. Wazvinzwa? Hapana chandiri kunzwa. Palibe. Hapana. Ikaba fufu. Anzi sabatu zveduze. Umva chani? Unzwei? Ndiri kunzwa mukufanza. Mukufanza? Mukuita sei? Ndonguti. Ana Dorothy mbani. Anzi Dorothy ndiani? Ah, andimuziva. Purani mbani. Purani ndiani? Ndibaba wangu. Ari kuona. Ari kupi? Ariko kumba. Ari kumwe. Ari kumba? Mm. Kwatama ngakwatama nzukuru. Kufamba ungafambe muzukuru. Mumwe mwako imwepo. Musha mako iwewe. Pana nkhani yakuipa ndikukhala ndikupeza pomwe. Pane nhau yakaipa yaari kuona futi sekuru inobva mumusha imomo futi zvekare. Ichokwadi. Chinzeru mbani. Chinzeru ndiani? Ndibamunini futi. Ari kuona. Ari kupi? Variko. Waseka sekuru. Nzukuru. Muzukuru. Ndingakhale ndichita ngati ngati kufatsa kufatsa palibe chinkhale chikufatsa. Zvanzi uchindiona pane zviro zvamwe ndikufara asi hapana chinofadza. Ichokwadi ndatokanganwa nekuti pagirazi paye ndakatozoona bhokisi remuzukuru wangu. Zina racho mbani? Akafa gore rakapera paseri. Vanzi zita rake ndiani? Antiwa Doben. Ko Magireti mbani? Magireti ndiani? Mai vabereka inini. Ari kwani? Ari kupi? Variko. Ari kumwe pamwe. Ari kumusha kuti zvekare? Chakuni nzukuru, mupasire nzukuru apa ndipasire. Vanzi vadzosera mushonga wasekuru. Iwe nzukuru. Iwe muzukuru. Soko mbani? Anzi soko ndiani? Ndevava. Ngumwe. Ndiyeyo. Eh. Mukhala naye pafupi. Unogara naye padhuze nepadhuze? Eh. Iwe pona rozhi umwe ambachitamba zva rozhi pamwe. Iwe une shopu iwe ndezveshopu zvekare. Ndizvozvo. Zvagulisa gulisa. Zvokutengesa tengesa. Ndizvozvo. Chakuni nzukuru. Zvakanaka muzukuru. Zvinkhala zvikupezeka. Zvinowanika mukugara. Iwe pona peza chani nzukuru. Iwe muzukuru kwana chii pagirazi iyoyo? Pekutanga ndakaona chituckshop chiri pasaidhi patinogara, chishop. Ndobva kuona, taingoona vanhu, ndaiona vanhu vakasiyana siyana, asi vanhu vanga vasikaburikire chi face. Vamwe vaibuda vari mushopu mavo vakagara panotengeserwa paya. Iwe nzukuru. Iwe muzukuru. Palibe nkhani zizinji dzandingakhala ndikuleva pamwepo. Vanzi hapana nyaya ndikagona kutaura yakawanda vanzi ri muzukuru. Tariro mbani? Tariro ndiani? Musikana anondishandira. Ndikukhala ndikupeza ndipano ndikuachitenga kupira chikhala mukati mabhodhi. Vanzi ndiri kuona Tariro achitora mari iye achiisa mukati mebhodhi Tariro. Iwe poto zvipeza uri bene. Iwe ukazoona here kuti hauna? Ndakazviona achiisa Udazvipeza? Ukazoona ka? Eh. Chinango chani chandapeza nzukuru. Chimwe chidhori chipi futi chawakaona muzukuru? Umwe muzukuru anokuda. Iwe muzukuru iwe. Ndakaona chinenge chimupurwa chakaruma mari uku ichibudikira uku ichibudikira. Ndikazoona kakamba. Ndikazoona mumwe munhu wechirume anga akapfeka kepi akaisa chimwe chinhu pamusoro, asi uso ndandisingaratidzwi kuti ndinyatsozive kuti ndinhingi. Vanhu vese vandaiona, asi uso ndisinganyatsioratidzwa. Zvimwe zvibasa. Handizvozvo chete chete. Ndizvo zvandakaona sekuru. Chabwino nzukuru. Zvakanaka muzukuru. Palibe nkhani zinji ndingakhala ndikuleva pamwepa. Vanzi hapana nyaya yandingagone kutaura yakawanda ipapo muzukuru. Tariro ari kwani? Tariro ari kupi? Tanga timufonera chingoti riri muroad, but nguva yacho yatataura naye pano anga asvika. Chabwino nzukuru. Palibe nkhani zinji pamwepa, nkhani kufunikana pamwepa umwe yabwerezera kuviri yacho amba. Zvanzi hapana nyaya yakawanda zviri kudika tati mudzosere mari yake manzwa here? Sekuru, inini kutaura chokwadi, kana imi vari kumhepo munoona, ini mari handina kubvira Iwe ndaiona. nzukuru. Iwe muzukuru. Iwe pane pandoripezana kale kale. Zvanzi iwe nende vamboonana kare muupenyu hwedu here? Hatisati. Tangura nyinda levati tariro ari kwani. Sei sekuru ataura kuti Tariro ari kupi? Zvekureva kuti ndo zvavanenge vaona kumhepo. Ndiripo kuza ndikupeza achitenga kupira chikambodi. Sekuru asi kutaura here kuti amuona Tariro achitora mari achiisa mubhodhi? Sekuru asi kureva saizvozvo here? Makambogara mese here muupenyu hwenyu nasekuru? Aiwa kwete. Tangura nyizera racho ndaridziva kuti ambakata kupata chete kuna iwepo. Sei sekuru ataura kuti ise Tariro uyu anoshanda basa kwauri iwewe mushopu mako? Kuona kwavanenge vaita kumhepo. Ndizvapeza iwewe. Njoka topeza ulibe. Nyoka ukaiona here kuti hauna? Takaiona sekuru, zvimwe tete akukanganwa, takaiona nyoka nhema. Njoka topeza chete. Nyoka ukaona ichiita sei? Ndakangoona uku kwayo kumusiko kumuromo kwandira kuiona. Iwe pona mamuna wako udomora kanana kewe. Zvanzi iwe nomurume wako makarambana kewe. Aiwa, murume wangu akashaya. Adafereseri. Adafereseri? Akafa. Kufa. Zvinkara zvipezeka nzukuru. Zvinowanika mukugara muzukuru. Pamwe pane kara ndikubva tsitsi. Zvandiunza tsitsi ndichikuona so. Kana kure imwe. Nonhau yakutaura iyoyi. Zvinkara zvikumbisa tsitsi zvimwe. Zvinonzwisa tsitsi ndichikuona saizvozvi. Ndokwanzwa sekuru. Kana ana zukuru ifunikana tariro akakhala bwera tinzakhala tikuireva timalizira pamwepo. Zvanzi nhau yenyaya zukuru ikudikana Tariro akauya toitaura ibva yaperera ipapo ipapo. Tinotenda Ndokwanzwa sekuru. sekuru. Tariro mbani? Tariro ndiani wenyu? Ndiye musikana anondishandira. Amba pari chiro nepo. Anoshanda basa kwauri? Kwandiri ndiye anosara ari musitoro nokuti mazuva ano ndikuita zvekumunda. Takwana mbani? Takwana ndiani? Ihanzvadzi yangu. Adafereseri. Akafa. Eh. Zvinkara zvipezeka mukukhala zvimwe. Zvinowanika muzukuru mukugara. Uzvinoona? Wazvino zvakanaka? Ndikuzvinzwa. Ikanyimbo nzukuru. Adaferezere? Akafa. Akafa. Ikanyimbo. Gore mwana, gore mwana kutakura toto, waituka mai, waituka mai. Sara mai. Anzi Sara ndiani? Nditete. Nditete hanzvadzi yababa wangu. Arikupona. Ari kupi? Unogara kuNyamazizi uko. Nkhala Nyamazizi. Anogara kuNyamazizi? Chinzeru mbani. Chinzeru ndiani? Ndibaba variko kuseri. Chakwina nzukuru. Zvakanaka muzukuru. Nkhani yenseneyi kuchitika pamwe pa nzukuru. Ikuchokera kumwe kuna Chinzeru kumwe. Zvanzi nhau yese mudambudziko romunyama kubirwa birwa mari kwakuita kubva kuna Chinzeru ndiyakupomera. Pano ningachita tini bzinthu bzakuzvenga-zvenga wokuuza munthu palibe nkhani yakuipa. Nkhani yakuipa ikakhala igere-igere pakhala palibe palibe. Zvanzi ini handigoni kutsanangurira munhu kuti pane nyaya yakaipa kana pasina nyaya yakaipa hapana hapana asi dzimwe mhepo dzikubva kuna naChinzeru. Ndizvo. Ngwimona nzukuru. Wazvinzwa zvakanaka here muzukuru? Ndizvo sekuru. Si pamwepa pana njoka na mawanda ndikukhala ndikupeza mbakutengera kubiri iwepo. Zvanzi pane nyoka yari kuona sekuru nemupurwa unopota uchikutorera mari futi zvekare. Nkhani imweyo kuti ukhale kumvana bwinobwino na mamuna iwepo ukhale kumvana lini bwinobwino na mamuna pamwepo. Iwe kana upenyu hwako ukwanise kuwirirana nomurume unyatsa kunzwisisana pakuronga upenyu hwenyu hamunzwisisane ndikunyepere. Ichokwadi sekuru ndotokumbirawo mubva mandipedzerawo sekuru. Nkhani imwe ntsene nzukuru kuna Chinzeru kuno kuna nkhani zakipa kumwe. Zvanzi nhau yese iyoyo kuna Chinzeru ndokwairi kubvira ikoko kuti ugadzisane nasekuru matare mavo munomu ukwanise kuwirirana nomuvarume wanenge Ate uchigara nawo. soko pakhala kumpeza pasipeyo nkhani yakuti iwepo na soko mkhale kupambana pomwe. Iwe kumuona kwawaita pagirazi soko uyu chatokonzera kuti muparadzane futi zvekare hamuwirirane. Ate mukukhala ulibe munthu wanzakhala kumverana naye pomwe. Kusvika upenyu hwako hapasisina munhu anenge uchiwirirana naye futi muupenyu hwako. Kuimba nkhani ndikuti nzukuru. Wainzwa nyaya yatara sekuru here muzukuru? Sekuru. Nkhope ndikupeza pana iwepo nzukuru. Vanzi face dzari kuona sekuru pana pauriwo muzukuru. Ndikukhala ndikupeza nkhope ziwiri kakosi ngamwasi. Vanzi vari kuona face dziviri kamwe chete nokamwe chete. Ndinotenda. Nkhani yako iri bwino nzukuru. Nyaya yako haina kumira zvakanaka muzukuru. Ukurodzewa iwepo. Ukutoroyiwa futi zvekare. Ndinotenda sekuru. Choka mumuyi maudabadwa iwepo. Zvichibva mumusha mawakaberekwa iwewe. Ndositenda sekuru ndikukumbirawo kuti mubva mandipedzerawo dambudziko racho kana richikwanisa kupera. Iri panofuna kuthandiza bzikhale bzakumalamala. Sekuru ada kubatsira kuti dambudziko rako ripere. Ichokwadi sekuru. Nambodo tikubiri iwepo udatengedwa nkhani ya munthu wa ndima kukwatama na ndima chotengera kubiri iwepo. Hazvidikani kuti munhu anofema anofamba zvake abva akutorera mari iwewe. Ndinotenda sekuru. Ndiona Wazvinzwa zvakanaka? Onzwa sekuru. nawebzo tachitika zvimwezvo. Hanzi izvi hazvinai kunaka zvakaitika izvi. Kuziva kuti Kuzvinzwa zvakanaka? Ichokwadi. Nkhani dachitika pano iwepo njakutengedwa na kobiri nkhani ya ufiti napodi munthu wotima. Zvanzi nhau yakaitika pauriwo nhau yekutorerwa mari yako inhau yeuroyi kwete munhu mupenyu. Chokwadi sekuru. Iri pano ndofuna kuthandiza nzukuru. Zvanzi nasekuru shungu dzavada kukubatsira wanzwa here? Nambodo dzakhala iwepo kupita kumuyo chidzakhala na chakundima kuti ini pano ndapita kuna tiyo palibe chandathandizika. Sekuru anzi hazvifaniri kuti kana waenda kumba uzogara nekukagumbuka kumwoyo kwako kuti andakaenda kuna sekuru asati ndambobatsirika. Aiwa handidaro. Ini pano nifatsa lini munthu palibe chinthu chinkhala chakufatsa. Zvanzi sekuru haagone kufara iwo munhu munhu wacho usingagone kufarawo. Ini pano nikhala mfuna kuti munthu akakhala kufuna kubwera pale paya nkhala kufuna kuthandizika kuthandizika kwakhala kufuna kuti akathandizika. Zvanzi sekuru anounza shungu dzavo kuti munhu kana azobatsirika nganyatsokubatsirika zveshuwa mwoyo wavo unogara pasi. Ichokwadi sekuru. Kuchithandizika uyu nati inde kubwera kwandachita kuna tiyo zinthu zangu zokhala zokuthandizika zokhala zokumalamala. Zvichireva kuti iwe unenge wakuzotendawo wega kuti ii pandakaenda kuna sekuru kwekweku zvinhu zvangu zvakufamba zvakanaka kana neniwo aiwa ndasununguka upenyu hwangu. Chokwadi sekuru ndikuzvinzwa. Zvimakuti Wazvinzwa zvakanaka? Ndikuzvinzwa sekuru. Pamwepa inde nzako udambeza pasiweyo. Ana bzachembo pomo dziri pamwepa bzikumushupa ambo pomwe pamwepa. Zvanzi ehe ndikuzviziva mamwe wako ukamuona pagirazi atone zvakewo zvikutomunetsawo futi ipapo ukamuona achiita mabasa yake yayo asi pane zvake zvikumunetsawo futi. Chokwadi. Kuda kuti muimache muna zvakuipa ini panenge kale ndikureva lini zvamuimache si tsamba libekeka. Zvanzi ndikuzviziva kuti musha make mune zvinhu zvakaipa saka apa vachandingagone kutaura kwaari nokuti mari yemudare masekuru haana kukwanisa kubvisa. Chokwadi sekuru. Iwepo muzukuru ufuna kutandizika ndiwepo basi. Muzukuru uda kubatsirwa ndiwe chete uyo haana mari yake yakaisa mudare masekuru. Ichokwadi. Sinkhani kuchoka pana iwepo zvimwe zvokhala zvikuchokera mumwoyo mwako iwepo mundabatwa iwepo. Nokuti dambudziko iri riri kubva musha mawakaberekwa iwewe. Unoona nzoro. Mazvizvo zvakanaka mzukuru. Ndikupanda sekuru. Unofara kulewa ulibe. Mune mashoko ekutaura here kana kuti hamuna? Ndinayo yekubvunza. Lewa nzoro. Taura zvako mzukuru wasununguka. Ndinoda kubvunza sekuru handisi kuziva kuti dambudziko nderemudumbu mangu here kana kuti ndohuroyi ihwohwo nekuti ndangomira nevana tu. Zvimwe izvi zvikuchokera mwoyo mawakabarwa nzoro. Zvanzi izvozvo zviri kubva mumusha mawakaberekwa iwe. Ndakuudza ndiwe pafiti mbano mani. Zvanzi sekuru atachinzi muroyi ndiani nani? Mataura mazita. Ari kupemherera mhepo. Mataura purani makataura chinzeru. Chinzeru mbano wako. Chinzeru ndiani wako? Ndibaba, munin'ina wababa. Purani mbano wako. Purani ndiani wako? Zvimwe ndokwazvikuchokera zvinsinezvi. Ndokwazvikubva zvese zvimhepo zvomunyama. Pane zizenje pamwe panzokolo. Zvanzi hapana nyaya yakawanda pamuzukuru. Pamwe pawakharochoka panja wepo. Ufunikana ndokakharochoka panja wandonsena kakakhala mana kuma uthandiziwa pamwe pale ubwere uthandizidwe bzikhale bzakumalamala. Zviri kudikana kuti iwe makabuda panze ipapa vanhu vese vakapedza kubatsirwa wozodzoka mumatare masekuru wobatsirwa. Ini pano ndichita lini bzinthu bzire zvokuti munthu akhala kufatsa nebzinthu bzimbakhala zvokufatsisa lini. Zvanzi nasekuru handigone kufadza munhu zvinhu zvisingafadze zvinhu zvisingazofadza. Sekuru anoda kufadza munhu zvinofadza. Chokwadi sekuru. Ate pamwe panakakhala ndikuyang'ana pomwe ndikupeza nkhope zere basi. Anhu akakutarisa sinongoona face 2 chete pamberi pako. Ichokwadi. Kupeza tiwepo uri mbozi nkhope zako zikubuda ziri ziwiri. Asi achikuona uri munhu one asi pakubuda face dziviri. Aiwa munondibatsirawo sekuru. Kurati nkhani yako iri beki mangwena nzukuru. Zvichireva kuti nyaya yako haina mira zvakanaka muzukuru. Ichokwadi sekuru. Mfiti zikukuroza iwepo namboti mfiti zakusenzeka. Varoyi vakukuroya iwewe hasi varoyi vekutamba navo. Mfiti everyday zakulimba. Varoyi chaivo chaivo varoyi akasimba. Ndova ndinokumbira kusudurutsirwa sekuru. Ndiyo nkhani kufunikana vana iwepo. Ndonhau ikudikana pauri iwe muzukuru. Inde soko ungakhala kumpeza pasi pechana zvake mbobombo zvekukhala zvekumufotokazera pamwepo zvekumushupa pamwepo iwepo ungakhale kutera kuti a tangulanyi soko akhala kuda pasi pecho ankhala zvachembo zvekumushupa pamwepa. Zvanzi kuna soko ungangomona achibuda pagirazi ane zvake futi zvinotomunetsawo iwe une zvako zvinokunetsai saka makungokwesherana ipapa apa uyo atone zvake zvakutotobatsirwa futi soko uyo. Iwe pasi pecho watopeza chani chani. Iwe hanzi pagirazi wakaona chii nechii. Ndakaona ndekutanga takatanga patakabuda tuckshop iyo yandiri kutaura ndobva pazotanga kuona chimupurwa chakaruma mari bva tazotanga kuona vanhu mushop meava vamwe vaita kunge vakagara pakaunda kunge vakagara pacheya asi uso chaiwo hwanga usingabude asi ndaigona kuona kuti uyu munhu wemurume uyu and pekupedzisira vandazoona taakushop kwedu ini ndakagara pamasaga yakati pacheya sezvo asinganyatsooneka nemusikana nemacardbox akati chakaita ndizive kuti mushop medu ndo maonero andakaita. Chabwino mzukuru. Zvakanaka mzukuru. Nkhani yako idabuda pamwepo udachita sorti macho kubwera kuna mwenye. Zvanzi nhau yako kubuda kwayakaita ukaita lucky kuuya kuna uyu. Iwepo udadabwa apa udazvipedza pasina chakayo. Ukashamisika ka uchizviona pagirazi kayo. Iye ndakavhunduka zveshuwa sekuru. Udazvipedza uri pe? Ukazviona hata hauna. Aiwa ndakachiona chimupurwa chakaruma. Iwe wanzi ukazviona here? Wega iwewe hauna kuzviona here pagirazi hauna kushamisika uchizviona? Ndakatoona dhirezi rana ndakapfeka ndakatogara pachena. Muzukuru. Zvakanaka muzukuru. Nkhani mwenja kutengedwa kubiri pomwe ikuchitika kumbo kuno kutengedwa kwada chitiwa mwe ndikuda kuti kutengedwa kwakuchitimbo awo iwepo pomwe. Zvanzi kutorerwa kuita mari uyu ndokutorerwa kwakuitwa futi iwewe. Sekuru kana mazviona tichida kukumbirawo kundiso nokuti kana tichishanda nemari ichitorwa zvinorwadza. Palibe nkhani yakuipa nzukulu, nkhani kufunikana pamwepa pakufunikana ti iwepo ukafuna kuthandizika unka konsulta yako iwepo uthandizike. Kana uchida kubatsirika muzukuru, unoisa tsambo dzako matare masekuru kuti ubatsirike iwewe. Nkhani nsoti yauchita pamwepa nyamunzako mweya adabwera kukuno. Zvanzi iwe waita laki nokuda kwomwe wako akauya kuno. Tinotenda sekuru. Chabwino nzukulu, tsopano panofuna mbuli panja mwamba. Zvanzi zvakanaka vazukuru, pazvinoda kuti mude panze, manzwa? Kutenda sekuru. Mabuda panja munzabwera nzikuthandizani. Kana mabuda panze munouya muno matare masekuru mozobatsirwa. Tinotenda sekuru. Pamwepa ndingakuthandizireni kubiri bozi nebozi, iwepo nokubiri yako, iwepo nokubiri yako, sipi mwachita anthu kupambana pamwepa. Zvanzi ina ndigone kukubatsirai nokuti muri vanhu makasiyana siyana, umwe nomwe anobvisa mari yake obetserwa nedambudziko rake. Tinotenda. Iwepo kunoona. Wazvinzwa zvakanaka? Tiri kupanzwa sekuru. Munthu nambore kuti ndikulewa kuti munthu uchosa kubiri uthandizike. Munthu akakhala afuna kuthandizika lini nambode uchosa kubiri sikufuna lini kuthandizika. Zvanzi vachida kubatsirwa handiti handisi kunonzi bvisa mari nokuti uda kuti ubatsirwa handiti. Chokwadi. Ukakhala ufuna kuthandizika unchosa kubiri, ukafuna kuthandizika lini unchosa lini kubiri. Zvanzi vachida kubatsirika unobvisa mari, vasingada kubatsirika haubvisi mari. Mwemwe nkhani ndikulewa. Mainzwa nyaya yekutaura sekuru? Kuinzwa. Nkhani kulemwe kwadzukulu. Nhau yasarira kwamuri kuti muda kuita Munati sei. mwachoka kunja pana munangwa na mafala kulewa palibe. Musati mabuda kunze kuna mwana ane mashoko ekutaura here kana kuti hapana? Kuda kubvunza sekuru kuti inini sezvo ndakapinda mudare kudai ndine imwe mari here futi yandiri kubvisa kuti ndigone kubatsirika? Ulibe kubiri nkhalo chose. Zvanzi hapana mari yaunobvisa. Pati sekuru. Nzakuwa akafuna thandizika nkhalo chose ambokubiri inde akakhala afuna thandizika akakhala afuna thandizika lini nambodo kuchita zvinhu zokakatizira kuti ini pano ndachebedwa nichose kubiri nambode ana ini pano mufana ndine zvimwezvo. Zvanzi iye akachida kubatsirika nasekuru anobvisa mari yake kana kuti agoti ah mari yacho handina ndanonokerwa zviri kwaari iye muridzi ndiye ari kuziva kuti ada kubatsirwa here kana kuti haazi. Chokwadi kuinzwa sekuru. Nkhani unayo nzukuru. Nhau yasarira kwauri iwe Nkhalo muzukuru. nzabwera unzaleweka kuti pankhani yako ufuna kuthandiziwa one. Unozopinda muno utaura mashoko yako ega kuti uda kubatsirwa here kana kuti hausi kuda kubatsirwa. Wafuna kuthandizika nifuna kuthandiza. Sekuru kana wada kuti vakubatsire iwe unofungwa dzako sekuru anokubatsira. Totenda sekuru. Chabwino nzukuru. Iwe pano chakulawa ulibe. Hanzi une mashoko here kubvunza kuti hauna? Sekuru tachitokumbira kwamuri ndimi munoona uyu musikana uyu auye. Toda kuti nyaya yedu iyi ndiyo nyaya yatanyanya kufambira. Ifambe ipere tozopindawo mune zvimwe nokuti nguva yacho yaataura kuti ari kusvika yato yapa yanhambwe. Yanhambwe. Chabwino nzukuru. Zvakanaka vazukuru. Nkhani yakubedwa. Nhau yekubirwa. Eh sekuru. Ini pano ndinadodira nkhani yakubedwa. Vanzi nasekuru ndatsanangura chiti kudii panhau yekubirwa. Aiwa mataura kuti musikana uyu ndiye akatora mari akaisa mubra. Saka Nzukuru. Muzukuru. Nkhani ndikula kuona kuimba ulibe. Nhau yakunyatsa kutsanangura sekuru kunyatsa kuinzwa here kana kuti kwete? Pamwe tinopotsa kunzwa sekuru. Wo ndiyambire pakuyamba. Kana kuti nditangire pakutanga chaipo chaipo. Hanzi ndotangira pakutanga chaipo Eh, chaipo. taurai zvenyu sekuru. Sana. Chabwino nzukuru. Zvakanaka vazukuru. Tsopano pamukuimira mwana imwepo. Hanzi pane zvinhu mukubirira yani kuti mupedzisire matare enyu. Tariro. Musikana. Chabwino akakhala bwera mugwere. Zvakanaka, tariro yakasvika munopedzisirwa. Ndikuthandizeni. Sekuru bva kubatsirai. Wo pakakhala pana fiti munkhala mukutipezera pamwepo. Kana pano muroi munozonera mega mumatare mavo Wo muno. pakakhala pana munthu adaba kubirira nzache munkhala mukutipezera pomwe pamwepo. Kana pa munhu akaba mari yomwe wake munozonera mega ipapo. Ini pano nichita tine zvimwe zvire zvokuti munthu angachita zvinhu zvokukumbukira. Sekuru haagoni kuita zvinhu zvokuti uite zvinhu zvokufungidzira. Uchiva kuona? Mazvinzwa zvakanaka? Ini pano nichita zvinhu zvokuti iwepo uzvipezere wega. Pamwe pamwepo. Sekuru vanoshungu dzavo dzokuti munhu unyatse kuzvionera wega ipapo ipapo. Chokwadi sekuru. Ya, tapanzwa sekuru zvese zvamataura tanzwisa nyangwe kudzokorora kwamaita. Asi uyu musikana uyu tikuona kunge hakusi kuti tikati ari kunzvenga nguva yacho yareba paabva pacho padhuze zvokuti dai aburukira pachikoro apa dai atosvika kare. Unachinzwiwa ta. Sitso pano padzuwa rakhala labura. Vanzi pane zvino zati zuva rabuda. Vanzi pane zvino zuva rabuda ka. Eh. Eh, Akuzana ndikubwera. Anzi akuudza kuti ndikuuya? Eh, angatori mubhazi Zuva rakakhala raduda libegwera kula chani. Zvanzi zuva kana rabuda saizvozvi izvi, zuva rozonyura asina kuuya zvoda kuti kudii? Uyo wacho anenge atinzvenga haasi kuda kuuya. Tsopano pazuva rinati radoda imirani tipeze tangwera angwera rini akakhala bwera tifotokoze naye pomwe tikuthandizeni tikhale tikumalamala nkhani yanu namboti tikhale kumala mawa nkhani yanu kumalamala lero lero. Zvanzi imi chimirai tione zuva rabuda ndidya Ndizvo chete. harisati ranyura. Eh. Ngatimbomirai bhijani tione kuti kana zuva ranyura toziva kuti aiwa zviripo zviripo. Totenda. Tatizoya akakhala libegwera nikuthandizani basi namboti nikhala nikuthandizani lini kuti talera libegwera. Zvanzi kana Tariro wacho asina kuuya sekuru anokubatsirai hazvinoti kusauya kwaTariro hamubatsirwe. Ndizvo chete. Maziva kunoni? Mazvinzwa zvakanaka? Tapanzwa sekuru. Nikuthandizani basi adzokoro. Sekuru anokubatsirai chete. Yabwino adzokoro tsopano patsidzokani muli panje mbwera nangu ndathandisa. Zvanzi pane zvinosunungukai zvenyu muende panze vapinde vamwe vabetserwe. Zeze zeze na mambo ya eu. Zeze zeze na mambo ya eu. Zeze na mambo. Kana ndabagwera kujanika bayani. Zeze kana ndabagwera kujanika bayani. Wani bairo jinika, Aeu. ai ai, wani bairo jinika, Kana ndabagwera kujanika bayani. wani bairo jinika, Kana ndabagwera kujanika bayani. wani bairo jinika, Aeu. ai ai, wani bairo jinika, Aeu. ai ai, wani bairo jinika, Kana ndabagwera kujanika bayani. wani bairo jinika, Kana ndabagwera kujanika bayani. wani bairo jinika, Aeu. ai ai, wani bairo jinika. Kana ndabagwera kujanika bayani. Wani bairo jinika, Aeu. ai ai, wani bairo jinika, Aeu. ai ai, wani bairo jinika, Kana ndabagwera kujanika bayani. wani bairo jinika, Kana ndabagwera kujanika bayani. wani bairo jinika, Aeu. ai ai, wani bairo jinika, Kana ndabagwera kujanika bayani. wani bairo jinika, Kana ndabagwera kujanika bayani. wani bairo jinika, Aeu. ai ai, wani bairo jinika. Kana ndabagwera kujanika bayani. Wani bairo jinika, Kana ndabagwera kujanika bayani. wani bairo jinika, Aeu. ai ai, wani bairo jinika, Aeu. ai ai, wani bairo jinika. Agwera agwera. Agwera. Vanzi ari kuera kuti havasi kuuya, Changu changu. vanzi ngaita zvokukurumidza, Ini pano fofonere watu ambechita zvinhu zvabuzo kani pano. vanzi sekuru hati zvinhu zvekupusirwa ka.